ndo wasunungura kana washingi waramba wanogara pasi kudenga kune kwawanyepera munani pano uyai vanawo maramba That's 21. Kuya pano, awachada. Iya meni yoyo. Amchada kuroya. Amen. Iya meni yoyo. Amchada kuroya. Andichada, andatambura. Kuchika mbele Afrika. Haleluya. Kuma watopona, kuna baba. Kuma watopona, kuna baba. Kuma watopona, kuna baba. Kuma watopona, kuna baba. I'm going to watch. Aiji, kirabu. Ndoto watawure kirabu yao yano roe nayo. Asika tara zakwanda. Ndoto dawa ya mbusa. Iki mai ningi, ajana kuroa nene. Mai ningi, ajana kuroa nene. Mai ningi, alichada. Mai minju. Mai muzi. Jara jara muroa chaure. Chaure mai. Mai mchawi kwa. Mai minju. Mai muzi. Mai muzi. Mai muzi. My number one, my baba. Go club, amen. Amen. Wakawandisa. Amen. Amen. And I need to run around with you. Oh, no, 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 no,
Mogu number 9 here. Wait, you know, Fridge 9 here. Wait, you get out of the man now. Wait, yeah, you get out of my chest. You know, Roy. I'm a man, got out of the club, yeah. And you know, number Taura. I saw Taura G. Walk up, yeah. Like a wonder. The honest energy, yeah, my dear. You know, that we are saying, my dear. Unasa, wana, yafanya mama kwe. Unona watu wakata ya. Awasu kutuenga hapa ya. Awasu kuti? Tiga. Apana chikanzo wana penga pa wala hapa. Nami. Asi, washika panguwe kuneta. Nami. Washika panguwe kutawala choko hadi. Amen. Mune mshonga takaipa za makabata ima. Amen. Makabata mshonga wei uta wana wila. Takabata mishonga yakasiyana siyana. Kubisa zimimba. Kubisa zimimba ne mishonga. Ye nuta. Ne mishonga ye nuta. Mishonga yakaipa isina. Mishonga yakaipa isina kunaka. Taurege mai mapa zvapo. Ne kutema wana zinyora. Neva zukuru neva na wangu. Neva zukuru neva na wangu. Kuti vana kuma na wasa gare wakazi. Iyamen. Iyamen. Iyoyo. Iyo. Kuma na wasa gare wakazi. Nenyoka inondi ita mkazi. Nenyoka inondi ita mkazi. Mbobobo. Mbobobo. Nezi doma ndizo zinoshandisa mishonga ndosha. Nezi doma ndizo zinoshandisa. Anditi izvo zvimune kuyamukisha mapa dza Amen. Amen. Iyo Yeshua. Anipa peni munoshaya mapadza. Amen. Iyo Yeshua. Ndiri mutaura wega. Chakanaka ndiri mutaura wega. Chakanaka ndiri mutaura wega. Chakanaka ndiri mutaura wega. Quite a shame. Mira, I might. Do you manage the name? Madam, do we never? Quite a shame. I'm never by shame. I'm never by shame. I'm a woman design. Ah, quite a shame. Mugas, the monofilia fuma. Ah, cana. Asimuter, I'm not saying a moy one. Wangu and the Morosef. Then got up to die. Kanavaka says, I'll get out of that smile. I was our way. Kana wakachera zvanzi kutaura kubva chi nhasi avachaenda neclub yavo ivo vari kuramba asi club iri kuti hamurambi kuroya iamen iyoyo iri kuti chii club iri kuti handidi ndauya kuti ndidzivi dati club iri kuti chii hatidi kuti usiye kuroya kuti usiye kuroya toda kuramba tichifamba newe ini ndiri kuramba mushava mapadza mba mushava chikafu mai we handiti zvikudyiwa nezvidhoma zvenyu ai amen iyo yeshe wangu ane zvidhoma zvenyu ndo zvikutora mapadza amen ishe ndiri kumwa manikisa here Jaganaka Nijim Tawra Wika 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 Jaganaka, Nijim Tawra Wika. Jaganaka, Nijim Tawra Wika.
Amore. Amen. Ini ndiri chikara ndi shumba. Amen. Andigona kuenda mberi kana pana pakagara muroi. Amen. Ndiko taura ndiko pedza. Amen. Pano paine muroi. Amen. Zvikaita. Amen. Kenza kusunungurai mai. Amen. Amen Ishe wangu. Ivana tireke kunovenga mai. Tireke kunovenga neji. Amen. Mai. Mai. Makufana kuti urira nyora makatemera vano nyokomana. Vana vasikana. Mazukuru wenyu tivada kuyambuka izvozvo. Dati ngavachere urira nyoro dzavatemera chi vana vakomana vasikana nevazukuru nevamwe nguva yende vapai havaiwane futi. Amen. Vana vangu vese vakomana zvavo. Itri vana sikana vatatu kweta vazukuru. Ayo ndikuti kana makavatemera nyora muchibvuma da vana vangu ndakakutemera nyora vazukuru ndakakutemera nyora vana sikana ndozvatiudire urai. Ndonguvazvo vana vangu ndakakutemera nyora sunungureiwo. Nevazukuru vana vevana vangu vandairera kuti Mwari ngaandi sunungure ndiregerere vana vatambura. Izvezvi ari kutogara mudondo agare pamba chizukuru komana. Ari kugara musango nenyaya iyi. Ari kuita sei? Anongoita zvebhagabhaga hauye pamba. Chindiregererai ishe wangu. Vazukuru vangu vose ndoda vasunungurwe vose. Aro tichitaurai zvamakaita zvose nemakadya vese tobva tapedza vanhu ndakugara pasi kana mapedza ndobva tasumuka. Hello River Party. Let us change it one. God bless my. Amakadya vana vazvikuru vacheche kana vakuru. Pamunoziva. Kana vapedza into zvino. Vana vevana vangu vevana komana. Maridya vana. Amen ishe wangu. Taurai mai, taurai zvakanaka. Vanhu vose vemunai. Ndongoti vaingofa ndaidya. Ndaidya, ndindaidya. Nekuti muvillage chame chame hamuna anondida. Iye amen ishe wangu. Saka kana muti muvillage rese, muvillage rakakura kwedu. Ndiye vanhu vangani matani mangani aya. Makeji mangani. Ya baba mudare. Uya nembiya. Ama ava vakabatwa uroi kubanhasi. Handida kutumwa nababa. Kavapo ndechekuti ivo vega kana vada. Kana vanyatsodi vanyatsoda. Unotora mushonga dzani dzavo. Voya nani nadzo. Vane mushonga dzekudyisa vanhu. Dzekubvisawo nemimba mune mushonga dzakawanda dzamaibata. Haleluya. Uye nemushongani yauviga vosarenda. Apa ndakuita kuti vava vari kuti musasiye kuroya vasavaone kana vaonoroya. Ameni ishe wangu. Asi kana vakazonobata mushonga yavo tenzi maikuru. Ameni. Natenzi maikuru. Ameni zvani zvavo. Tera afu. Amen. Ndati vakazvonobata chi? Ndatenzi mekuru amene zvani? Zvavo. Ndinopika nezuva. Amen. Nenyeredzi. Amen. Ndinopika nezuva mwedzi nenyeredzi. Amen. Uri vana mama. Amen. Ndaisa ruoko rwangu mumvurai. Amen. Kuti uroyi wamaya uchipera. Amen. Taurai mama. Masagaru matondondo.
Zvakawandisa. Yeah? Zvakawandisa. Ndaingo ibatai. Zvimwe zvakabakwa zvakapisa. Vazhinji vakayeduka chechi yacho. Bheta ndikangoti ndimire ndiende kunoenda mwana wangu. Ndakangovawo vachitaura kuti indi nezvinhu zvakawandisa havana kuzondiudza kuti zvichitaura kuti zvii nezvii matisvosve nyoka chii masvosve nyoka zvangorira madzetse ivo vaita zvina kupera ini ndaingobata zvandaiona kokamba kamba ndiyo yavakabata vakapisa ichiti hanzi inondidyira zvimwe zvese ndakabata zvirivo masaga zviriko kumba zviriko kudondo samoda ndiuye here kushurugwe iyemeni iyoyo ndiende here shurugwe ro baba ini ndinoda zvese zvinenge zviripo handidi kuti muzvisiye ndatambura kana ii mukachienda kumba iko zvine zvikakukwerisai zvanhasindatumi zvanasindadi sanie zvanasindadi shuwa iwo kune varo veri kuvari masvosve majuru nyoka madzese madzese zvakawana marorambira nemabugwa bugwa rovambira ndakatiza ndakadoshaya ndoita sei unenge uchingoshaya kuti konyoka iyi yabva nepi ndikapedzisira ndaenda kumweya ati ndada kurumwa nenyoka rovambira mai yaive iri yegirini iri rovambira dangoerefamunamato aii okupai tonofumura aroi kumberi tofumura chii tatopedza tatodi gamukira maniwe ruvara vamore nyaya yakaoma zvino inyaya handingotaura taura ndinotaura dare rababa hamuchadyi futi vana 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 venyu vana venyu vakunogara nevakadzi vana vasikana kugara mudzimba dzavo vazukuru
apana wamuchadzira munhu kubva nhasi amen isha wangu kimudzemo kwenyu mure uremega asa kuudza mare ururo reurai mega Mwari chindisunungurai ini ndatambura kudyavana vana vangu vana vangu ve village vose aiwa kwete ini handichadi kana kune vakandi kana kune vakandikandira moyo uroi zvose zvinokambaira ndiri kuzviramba mbobobo zvose mwari ndisunungurai zvose ndikuzviramba kana ndakagezerwa munyama wakadai kana ndakagezerwa munyama ini ndatambura paspesiwa vana vangu vatambura komana andakatombomanyamanya numwe murovora wakawana taura imai taura imira taura sai muchitaura mwana wangu ariko mwanongogwara gwara angachifanira kuti ndiuye naye pano ndongotenda ivo mwari vakangoita kuti ndiuyevo pano kune imwe minamato voyanda angu munhu akangouya wandanchingobata ndichiti mwari itai kuti kwandakaindinde nomwana wangu ini mweya uroyi ndonamata seiko ini ndine zvakadai anondibetsera hakuna saka nemwari ndisungunurei mweya uya ini handichamudi kudla nyama dzavanhu handichadi ndivanzeivo kune vamishonga yose yakaipa yekubvisa mimba mishonga yese yekubvisa aiwa musatya maisununguka ini tora nguva ii yana kensa yekudyisa yokudyisa yekutema vanhu nyora yokutema vanhu dzinyora mibobobo mibobobo yekumukira varume vakomana kumukira vakomana nezvikomana zviduku nezvidhara zvikuru zvichingondichiva mishonga iyi ngaichipera iparare ndiri muchembere mwari kwete ndichiva zvikomana zvidiki nezvidhara mushonga wemubobobo handichauda hanzi mushonga wemubobobo redi wokuchiviwa nezvivana zvidoko nezvidhara vese vachingovada wokumukira varume handichauda asi ndavatuma vataura vega navamanikidza saka mhai ndatenda mune makore mangani 65 years fugavai ipapa bvisai idhugu ndakutokwesha nyora ndakuvakwesha chii nyora iyo chibva vana vacho vasare uyai vana vacho uyai padhuze kuseri kwamai venyu chitaurai kuti uroi pana mai vedu hatichada aiwa simukai ini mune makamira mutaurawo zvasvikunetsani izvo zvikasikai autaurisa ini simba mai Mwe wakatumwa here pano ndati wakatumwa here pano ndakubvunza kwepesera wakatumwa here pano kwete saudedzera chii mozi simuka vakatumwa chiremba Zirem mama goro
Katoya kunoita kuna mabhazi achakudzipo sewo. Mabhazi
Ndakukuyambutsai nhasi.
kupasa mama. Andi tiku msata kwenyu, kuna kupasa mama kwenyu. Wongi yoyo. Sa election. Aiwa iso. Aiwa iso, zane kushika. Kari makule. Alaro! Na wapa masulma ngan? Yagadi? Yagadi. Takuwa nzirai? Masulma kilei baba. Bafara ji Bafara mu nwaari uyaya baba Tuwa batoni perekeza kuya kurume Wongo murume wangu Naiwe Andu ne madam skanda sataroro Wongo iyoyo Yo Do singo sese ndafanira Andu muri manga 38 Election day Aiwa kwete Atinango zisa kwa hari Ruwa ngamo Amen Dati maite maswa mangani? Matatu. Mangani? Matatu. Mwende paperi kwa mposo ni mporofija. Baba ala kisojo. No, anu amari. Binini na iti baba ala. Ole sa waka tita. Tula tinkloshi hapa. Ini sudo ngure. Mamai, nilo pika nefu wa nini. Nilo pika nefu la papara na katika. Nilo pika nefu la waka isa peni ya pano. Nilo pika newe wa waka sika peni ya pano. Uwane samukura. Amen. Amen. Oneji. Amen. Wari ko profit bene ma. Amen. Wana wenga sala no profit wani. Amen. Ku voti profit oji lakshot. Na profit sala musulai. Morkeni moy. Yo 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 yo. Yo. Agud. Kuti waya ndakatsaka munyika yandipandu. Amen. Saka waru pandu kira wa profit. Yo ileseni. Amen. Bariku pandukira wa profita. Yo ileseni. Amen. Baka pandukira wa profita. Ndicho chidzidzo. Amen. Amen. Ndidzai kupi? Ndidzai kwa munde. Ndidzai pa ji? Pa munde. Ndati dzidzai pa amai nani. Ndoda kukuya musa imesi. Ndafuka ama ndiro pika ndenga na baba. Ruwara kamo. Amen. Zulu pika na kali tu. Amen. Ruwara kamo. Amen. Kana matendira neni mufuka mawa ndugu ya mutse. Amen. Amen. Au nutenda omanzi. Profita namba ndiri mporofita ji namba ndikona namba iwande bakasunga chuku barariwa baba lakshuti muroi bai uya ne tangaresa yoga ne mushawe so tinda zvipata ndadi zvipata anda shwana hai wa so tau ama krasa ruvara moro amen ruvara mo amen ruvara mo amen saka da kukuyambusai Chishira ni mamai. Mbosumuke. Andi mbochiziva? Kuvarini? Kumusana uku. Zvane nguva refu. Kumusana uku zvane nguva refu? Izvi zvokurwa kuti zvizere. Kufunga pamwe zvane. Pamwe kumafomu 3. Asi izvi zvane kumakomati. Mambona nini? Kwete ishe wangu. Mambo ndonewo baba. Kwete ishe wangu. Zvino ndati kuyambusei na Jehovha. Amen. Jovati ji! Amen! Jovati uniko! Amen! Nitaura neva neva! Nitaura ji! Nena! Ndiya ani! Ani andati ya shira mpura! Jova ya siya imba kwa vondero! Jova ya siya imba mkutarino! Ani andati ya shira mpura! Sumuka umire ipapo mwana! Ruwara kamore! Amen! Ruwara kamore! Amen! Ndirikuona vanhu vaviri varikufanga nemirana. Ndianani? Yo! Ndiani naniko? Ianzadzi yakune mukadzi wake. Tauri Samsonosi. Ianzadzi yakune mukadzi wake.
Amen.
Hai ndakatomba profita. Kuita muprofiti ndakagadzwa profiti madzoda atso. Ndizomboita muprofiti ndakagadzwa profiti namadzoba atso. Ndakamboita yotaura mano. Ndakamboita muprofita. Ndakagadzwa namadzoba atso ndinda ndabatwa nemwana ndiri pa sofao ndatoitawo ndakatoita mboshandiro vanhu. Asi zvakaperawo zvakaenda zvipera. Izvine zvandiroti. Hamuchaoni. Kana handichatomboona. Handichatomboona. Ndakatarisa ndaona chirudai asa ndaumbochiona handitumbu kana ndaka zvingarota zvinotoenda Jerusalem Yeah.
Last week, I'm going to go to the house.
6 months. Yes, sir. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital. I'm sorry. I'm not going to be able to do it. I'm going to go to the hospital. I think last week. I think last week. I see. Amen. You want to own expire. You want to own this. Amen. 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 Am
Asa havana kuzombodzoka kuti vanditi handei tinovaona kuti vanogodzi ndiri muroi pakuita save asi mashoko avanongoti ina ndambobata mushonga ini angaini mushonga yanzvadzi yangu ndikati ini kuchechi kwangu hakuna kumbonza hanzvadzi sekuru mai nini kana mai guru saka uyu mwana ndinogamba chingoti ine ndichingoya pano saka nhasi anonzi Kimani kana kuti Naishe Naishe magras Naishe magras Wadzana kuya kuna kana mhosha ndikatiza. Hakuna kana wandakatuka. Hakuna kana wandakaroya. Ruvara kwamo. Amen. Ndichikopedza mazuva matatu. Ndida kuipfumbidza grawa yangu pakwadzana. Amen. Ah, katatsika ini hapa parare. Amen. Ndiri zvongo. Amen. Ndiri ji. Zvongo. Eh, nunza itadze dzokufamba. Aita seji? Dzokufamba. Don't you shut up? Don't put it on us. Put it on one. Not it. Where from the Dutch one? Wonder what I turn. Amen. Ruana Ramore. Ruana Ramore. Did you want to get a dresser? Did you want a dresser? I have the worst. Would not do an answer. I feel not in it. Did you buy Amen. No, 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 Don't need it. Yeah, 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 yeah,
Sana muti ndo da 1,000 US. Yekuti baba ndakamboramba zvamakataura mapedza kuporesa mukadzi wani. Ndeu ndichitangidza futi zvandakaita. Hakuna nyaya inorwadza sekutangidza. Amen. Rumana mama. Amen. Hakuna nyaya inodi. Andara dora rakara ndakadzika. Amen. Asi mukadzi wake apenga vakaenda Karoi vakaenda Guruwe vakaenda Chitungwiza vakaenda Harare vakaenda Kupi. Rumana mama. Amen. Ruwara kamore. Amen. Ruwara kamo. Amen. Hanza hanzadzi zvo zvakati haa hama yedu akagare padondo. Ah pane pane chando paya azviite. Ndamubvunza kuti une yo tika kuti wane mari yo. Pana vatsalo vako vakauya vaya. Pano watingati ane mari. Unoshore kuti imi muri varombo kupfuura vanhu vari papa. Asi vapfumi varudi varugara papa. Saka zvako uri. Kana kutoronga ndozouya. Inini ndiri apa nhamo zvatanga pakati pousiku. Iwo woramba. Ah, zva zvako. Nemadhimoni ako. Hararo. Amen. Dora mai. Inini ndauchenda ishe. Pandakauya pano makumba angu airwadza. Makava musingafambi, taurai. Ndakauya ndisingakwanise kufamba. Ndakauya ndisingakwanise kufamba. Zvino ndakugona kufamba. Hatitomborwadze. Changu sara chivere chete. Asi ndoda kutenda ishe. Pane mwana wangu akabva kumusha. Akanga akataura kuti. Hanzvadzi dzangu mbiri dziri kurwara. Varoi. Ndiri kuti vao chai. Hai vao chai. Ndiri kuti ndakanga ndakagara apo. Ndiri motokari. Ndiri kuti ndakaro yei tu. Ndakaendesha. Ave ponzeni ko. Ndakaenda. Sumuka, waive pozvara zvino. Ndiripo. Rumana kamore. Amen. Ndakaendesha ji. Kuvaroi vari zvazvo. Chimbo manyei 2020 nemapora ine mai. Vaenda kumhaya sina kumba. Kiuya kuno doni. Hei, aiwa tendawo manje. Mama wangu akasuroka. Vakauya kuno ndichiramanikidza. Mwana wo akati toda kuya chitatu pafoni. Anoda kuya chidani? Ndobva wazofona chitatu manheru. Zvanzi hatakwanisa kuuya. Chipiri manheru. Zvanzi hatakwanisa kuuya. Takumbira kuuya Friday. Ndikati pfuseke. Ndoda mai vavo mangwana. Ndo zvandakaita. Wazvanzi pafoni ndakagumbuka. Ndechokudza cash talk. Ndikati pfuseke. Namai wapapi? Hano mangwana. Niku wade kule ku Harare. Ndikati ati tiri kuguruwe kuti hazvina basa iwe. Kuguruwe mabasa ariko uya nawo. Haleluya. Amen. Ava rapa. Nokenya. Ndichamura munhu wasingazive. Kutsamwira kuti anga afirei ndichigona kumuyambutsa. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Gara pashimusana gara. Haleluya. Rumana kamore. Ane mugara pasimese. Ndoda kuti vanhu vandione. Ndichataura nemaiwa. Ndine chiprofita. Asi ndichataura kumuteto. Rumana kamore. Chiziviso changu. Rumana kamore. Ndechekuti musi wa 1 April. Ndomandiri kumhara muSouth Africa. Rumana kamore. Takadizvo vanotenda. Rumana kamore. Krabi. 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 Ibai, Ibai. Nakupia.
Tamira Miduro. Baba Tamira Baba Tamira Miduro.